Licho ninja na mazimbabwe amahle igama lami General Fire Kolo and today tatsikwa nemunhu wamwari Prophet Madungwe. Prophet Madungwe makadi? Triple makadiwo mandivhara pandevera pandizivi kuti hamusi kundituka here kana kuti pandakudzwa kuti general chete. Hamuna kutukwa ba. Aiwa tinotenda. Kana tatsikwa nema heavenly army commander teta kutovhunduka. Isi ma generals but tiri ma generals epanyika panapa manje. Zvakafanana na general ndi general. Ora izvi zvakafanana kuti zvinozongosiyana kuti uyu ndi general wekuarmy kudenga uyu ndi general but general is just we are all generals. Even a general weka unofanira kutozvikudza ndege mabe kuti I'm a general wanditika. You're general weka. I general zvanonetodzi general. Noti unofanira kutozviti I'm a general confidence. Even if that akundiri general weka but you are a general. You are a general. Ruzhowa atingabvise pwanya ruzhowa pamba pasina kana ruzhowa. Light on fencing fix and supply tinokugadzirira nedzatagadzira fence quality nyama usavi takatendeka sajob uye wanga akatendeka. Light on fencing manufacturers masters in security fence barbed wire game fence mesh wire razor wire and fence making machines supplies and installation to the nation. Light on fencing manufacturers a complete destination for all types of quality fencing for everyone at affordable prices. You can visit us Kumbare Kumagaba opposite Mashwede service station. For more detailed information, contact us on the numbers that are showing on your screen or follow our Facebook page. So mazuano tinomboka rasangana nezviprofita zvakasiyana like makambopa zvema elections unombopa kuti kudenga sometimes chichinoitika mwari vachidya nyama vachita sei munhu wamwari chii chinonyatsoitika chimbonyatsotsanakurira kuti zvii zvinenge zvinyatsoitika pepe kuti Alright, vanhu avandinzwisisi. Ini ndanamboti ndakadya beef naMwari. Ndakati it was a sacrifice. Sacrifice kamfanira kuti like braai anditika it's a same method but this is a spiritual part. So ini kanishara zvinhu zvemweya vanhu vanobva vazviita zvinhu zvedambe anditika zvafanira kuti pakazvarwa Jesu haana kusangana nemurume vanhu vakati akahura anditika so panotaura zvinhu zvemweya vanhu vanopa interpretation yavo so vanhu vanopa ma wrong interpretation. It was a sacrifice tichashandisa the actual term chaiyo. So muri kuti nyama haina kudyiwa here? Inonzi sacrifice haidyiwi inopiswa then God smell the smoke chete zvatopera ndo the original zvakaitika but inozotwistwa unoziva kuti mafake accounts nevamwe vanoda kuti vawane nyaya zvinzi munhu wamwari akati nevamwe vanenge vachida munoziva kuti vavengeka kune mumwe munhu anokuvengera kuti uri kungofema mweya waMwari so usina kana bhutsu kana even kana mota kana trouser soka munhu ana achingokuvenga kuti dai wafa chete anditika saka ndo vanhu vakadaro vekuti havadi kuona Madungwe achirarama manje ndiri kurarama nenyasha ndimuchafa ndichisara. My God. Ndo anofa ndichisara hai ndinoenda zviyayo ndochengeta nedenga. Hamuna nguva yekutambisa. Aiwa tina nguva yekutambisa. So iye zvinezvi kudenga zvakamira sei makambowana mukana here wekudzokera because remember tatine zvinhu zvakakosha munyika sema elections ewe yapfuura zvinhu zvakaita se inauguration and stuff. Alright, recently I was in heaven tichitaura nyaya yeZimbabwe tichiti varume batanai anditika tichiti government yawina tisakapa futi prophecy yacho andika before anditika tikati the ruling party shall continue and zvichiwa zvakaitwa fulfilled anditika chazotaura kune vamwe vakapa ma false prophets avo kuti zvinenge zvichinzi kudini naMwari anditika so ndakataura ndikati the government shall continue anditika so they are continuing after the zvadaro ndobva ndazodzoka zvakare futi nemessage ndichiri kudzoka nemessage kunyika yeZimbabwe kuti Mwari vakati to the government andite to the current president akawina andite akaitwa sworn in anditika Mwari vari kuti chibatanidzai munhu wese Prophet Madungwe kana taita the minister of spiritual anditika chamisa akanzo futi naMwari ngaapinde imomo anditika so apinde pai yakunzi government of national unity both government ampindi vanhu vakawina chete nditika even president vanochuza vamwe vamukatasa palast government vapana namtuli mwive vana cast convent nditika vese vanhu vakangochuzwa na president nekuda kwechikoro chavo nditika saka tiri kuti kuvanhu vakadaro toda the best government nditika so kumunhu kana ari kuopposition zvakaita chamisa Mwari vakamuti vari kumudawo mugovernment yeZimbabwe chero Prophet Madungwe vari kudiwa nditika saka ndo message yatakataura naMwari recent yatiri kutaura kunyika yeZimbabwe kuti tiri kuti tinofanira kushanda tese anditika munhu wamwari ndaubvunza kuti Mwari anooneka here
Mwari vanooneka, Mwari vanooneka. God is zvekuti if mukapiwa chipo chekudrowa mukanzi chitidrowerai Mwari munokwanisa kutodrowera Mwari tikamuona zvakadai. Alright, let us go to the Bible, Genesis chapter 18. Panonzi Mwari vakasvika vakati next time unione mwana, it was a body, anditika even vana Daniel even Moses anotakaona the back anditika but pane God in the spirit, that kana vari in the spirit auona anditika but vane the body yavanoshandisa anditika in heaven vanoshandisa the ancient of days, musharukwa wekare unotovaona but brightness in heaven inowanda, but kana vachiuya panyika vanodzisa glory anditika sezvakaita Jesu was on earth anditika saka kana munhu achiti Mwari havani because anonzi Emmanuel zvichireva kuti God with us, kuti Emmanuel God with us zvaireva kuti Mwari vanesu. Jesu anga ari Mwari aitoonekwa even body vanachitodraw kuti mwana waMary mwana wana anditika so Mwari vane malevels kuti in which level anditika kana vari in the spirit body anditika aukwanisi kuvaona but kana vari in the level yekuti like Emmanuel God with us panyika anditika unotovaona zvava in heaven Mwari vanozviredusa malevels anditika saka kuenzana muunzwisisani even pana Abraham vakatosvika vachitonzi varume vane chena God resembled himself semunhu aitambura anditika kuti vakwanise kutaura vachiinteracta naAbrahama zvakanaka anditika saka Mwari zvinodependa nokuti vaonera in which in heaven yese zvinenge zviri very difficult because a lot of thunder, a lot of trembling because kunenge kune presence yakawandisa anditika but here on earth is vane vari very simplicity zvokuti vakatofamba sometimes unogona kutosangana navo usingatovazi ndogona kutofamba naMwari from here kutoenda mutown chitoita nyaya itodi mukataza kuti ndina Mwari anditika so unonzwa kuti Mwari aoneke vanooneka but God does not reveal himself kuti ndiani zvavana kuti Jesu pakaiona ingoti mwana waMary mwana wakapenda but asingatoziti ndi Mwari anditika God hides his identity. Mwari avazviratidza identity. Mwari vanotofamba panyika zvisingaiti especially muZimbabwe, especially ukaona zone ina prophet madungu zvane pandiri papa unoona kuti una munhu ari kupfuura kuseri ausitozwa kuti ndiani but pana heaven army commander even always God shall be always. So kana unaona Mwari sometimes pandiri kufamba papa auzivi kuti wauri kuona ndiani because panyika anogona kugara in the simplicity anditika but in the simplicity autozivi kuti ndiani wauri kuona anditika sometimes anogona kutoswapa with the prophet madungu munhu uri kuona uchiti ndi prophet madungu avasi it's God on earth anditika saka Mwari vanooneka. Alright, what about vanhu vakapa zviprofita zvisina kuzoita cup to pass vachitaurawo concerning nyaya yezvanga zviri kuitika munyika and stuff? Tine vanhu vanenge vachida kufadzana vasina kutumwa naMwari andika kune wese akataura chiprofita china kuzadzikisa achiti ndakanzwa mwana achiti pane mumwe akatouya panapa zvangu handizovatauri nemazita atingadzitini nemazita andika chinzi the opposition ichawina hakuna kumbodaro inini munhu weshe aita opposite against me asina kutaura zvandataura inini not in line with me haana kubva kuna Mwari munhu is not a prophet, is not a man of God. So kune vese vanodaro chizivai anditika ndopamugara mubvunza kuti madungu muprofita wechokwadi here vasina kupa zviprofita zvakazadzikiswa ndovaprofita venhema vana madungu vanopa zviprofita zvezvo zvakati ndovaprofita but dambudziko renyu munoda kuenda kune vane vachikunyeperai vachikufadzai anditika but maelections azouya anditika hazvirevi kuti ndikapa prophecy ndati ndinosupporta the government kana the ZANU-PF no anditika ini ndangopa prophecy kuti ndo vari kuwina according zvandaudzwa naMwari full stop handijoini party handijoini NG anditi handina munhu wandinovenga chiro even kuopposite kana kuchi handiti vese zvisikwa zvaMwari ndoparidzira munhu wese even munhu anoenda kuopposite izvo ndezvenyu sarudzo dzenyu dzamunoita zvenyika inini I am above handiti that zvokuti ngasoranyi mhaisani zvepolitics ndakapfuura zvepolitics handikakuri kudhara tipataiti alright kuna nhingi noti inini kwanaenda kutodzoka mupolitics ndazvidzikisira is the devil army commander ndinofanira kutokukavhaya handiti